tonga ikamupedzi mutiudzire kuti ndinoda kuitirwa so. Same person who did that case, it's me. You are here for me. I can't do that. Ndakati dare redu rechivanhu hatitongi nyaya dzetinhu mukesi yenyu. The way how you represented the case in front of me. Ndomapurira yakaita. Makadzoka here kwaapiri motitaurira kuti zoti dare kana takuita tiri kuriita tichiti moisa maseka musitedziso kwaapiri kuti sei ndati ndinoda kudzokera mudare. Dare mungariite dai muri imimi ndauya kwamuri mandiudza kuti aiwa zvakazodai zvikadai ndodzoka kwamuri ndoti zvawakaita zvezvi dzinotifeya ndadzoka kunani. If it is transfer, yes, tokupai transfer kana kuenda pamagistrate court for an appeal. Moinda munoapira nyaya yenyu against sentence, against whatsoever chamusina kugutsikana nacho. Handiti makoko ndozvinoita dare. Kana madzoka muno is either muri kutaura kuti mambo ndanga ndichikumbira kuti muitewo review panyaya yangu, kutongwa kwakaitwa dare hongu yakakunzwa, but handina kugutsikana nepapa. Ndo unonzi kutaura kunochenura munhu anenge achiita nyaya dze hatiudzirwi nyaya dzekutoka nematongerwo adzo. Hamuna kuita appeal, makaenda kunocontest against munhu aita nyaya, ndiye wamawana arimo. Saka tinoiita sei nyaya? Makuda different person aite nyaya yenyu achitevera nyaya yenyu yatakaita isusu, obuda iye nemaresults. Ndokuti nyaya yaitwa, ndomaitirwa ayo njere dzandingakupei. Dai muri kudzoka kwandiri muchiti mutongo wakapiwa mambo ndowandisina kufara nawo, asi nyaya kutongwa matongirwo yakaitwa apa nepapa. Ndiri kukumbira court review kuti nyaya yangu icherechedzwe apa nepapa. Dare rinochena mwoyo kutituka kuita ndafudhira kutonga nyaya pane yenyu. Teverai Facebook, teverai paYouTube, muone nyaya dzataita dzechihure, muone kuti kune ngadi dzehure rakazohunda. Hatina kuti imi muri hure, hatina kuti murume wenyu hure. Nyaya yataitonga according to traditional customary law hainditetere kuti ndigete kasunga tai tichitaura zvakakusa pamberi pangu. Hakuna zvinhu zvakanaka. Ndonyaya ndakataura kuti hatitonge nyaya yakamira yakadai so. Murume anozikamwa here mumusha menyu? Haazikamwa. Akaita chakati here? Haana chakaita. Akazodai here? Hapana chakadai. Saka tiri kutaurei endi nyaya kana chitongwa ngakuuye kana baba venyu vaise complain. Ana baba ndowotozvizwisisa kuona kuti ana baba vazokomplaina against nyaya yemwana wavo. Nyange mwana anga achiita zvinhu zvaanga achiita asingaoni maresults atina kuipa kwavo, but vana baba taakuvateerera tichiremekedza ana baba amwana wavo. Kwete kuti zvinhu zvokuti imi hamuzviziva kuti kugara nemurume asina kukuuraya achikuitai mukadzi imomo. Munomirira kutumwa here kuti muudze munhu kuti zvakuita nemutibet chamungazoda kunotuka imi kuti handina kugona kutonga nyaya yenyu. Modzoka futi kwandiri kuti titonge nyaya yenyu. That's rare. I can't do that. Unless kana masangana naye mama auya akuitire nyaya yenyu. Munotaura zvanzi namurukwe. It's you who can carry on with this case, not me. I'm the same person. Ndinongodzokera straight to my results and not zvatakataura ndizvo. Toita sei? Ndakubatsirai.
kubatsirai kwangu amusoreda kudzoka kwangu kuti kunapa ndakanisa kuti hazvo zvifamba asi matauro amazvita ndo madzura ndaita ini mambo vakati ndidzoke zvakare ndigadziswe nyaya yangu ndaona nhasi vakati mundigadzirisire nyaya yacho baba vandinawo ndave navo kusiya ndakaya navo kuti baba vakati zvakasiya vatisasvikoiti mwana vanhu vakunetsa ini nipfimudza ini sandadzoka kuno kudai zvakare aiwa wamuda kutongowa anotongwari asikwe pamusoro idari munhu akarandichega kuti mupurisa akaenda chihuyi akanwadedza tikaya musa 17 ivana kudzoka kana kuya kudai nhasi wadedzwa vanodzoka kudai wadedzwa nani nachihuyi chihuri chiyo kuti anodedza vanhu kudai tirokuprosida amai kana munhu ukatsamwira dare handii zvafanira kutsamwira mwari hautsamwire dare ndo ramunotaura naro nyaya yangu mambo chichemo changu kumwe kweso kwandiko apa handiti ndendakapajambirawo pamusina kuvaona asi pachibayai mumwoyo ndopamunondinongedza kuti apa mapapa ndopandikuti munditarisira nepapa anonzi macircumstances for appeal ndoamunonyora pabepa kwanyora sokuti mambo ndikuda kudzoka kudaro nezvikonzero zvangu 1 each 2 each 3 each handiti dare rofanira ndikapo toisa application todedza munhu kudaro auya achibhadhara kudare munhiri anobhadharirwa neni handiti makona imi makangoti kuenda kutaura namambo murodhi zvakatomushamisa mambo kuti nyaya igadziya ina kuitwa zvakanaka yambonyanya kudii kuvenga munhu ativenge vanhu tinotaura nyaya ringaiswa padariro pepo mukatadza kuziita nyaya maybe ndopatinozofamba nenzira dzamune mutauri but kana makudzoka kwapiwa munodzoka nemacircumstances kwapiwa muchibhadhara dare kudzoka kwemudare pamakauya makabhadhara here munhau yedare pamusoro edare pandakanga ndakabhadhara mari zetimaribhonasina nenyaya yatakakutoaakazvitakaramba yakakutsamisa ine ndino nyaya yatakakonga akatoitonga pamazodzoka madzoka mudare muchitibura udii kudzoka kudare mambo ndekokuti baba vandipo mari dzakakweta kuzvimbadzo vanhu vakuinga inini nemari dzerendi mari dzechikafu chimbadzo hachitotendera tinidi gauzi hachipo asi vanhu vakunetsa inini kababa ivo varipo baba vacho vatora mari yacho chinzwaika manje nhasi pamuri kuuya kuna baba vatakawaendawo mudare vaya vaya baba munongoziva kana vamuri baba namai muchiwirirana maiitika zvakati ino chandida kuti mudzidze chetauda ndechekuremekedza munhu handiti makona munhu iyeye anokuyambutsai wokubatsirai muchimuudza problem yavanayo imamusuka hamuna kudzoka muchiita zivi kuda kubatsirwa imwe stage mudare maita kunge nyaya yenyu haina kukufadzai ndozvamamuchitaura manje kuti handina kufara zvekutongwa kwakaitwa dare munhu wacho akatonga dare ndini saka ndotonga sei dare iroro ndorakukupira kuti zvinongochienda kuna mambo kwamakaenda noti mambo ndawana munhu mudare akatonga nyaya yako saka anogona kuzvifanisa kuti sei kana dai mamwini mudare dare rekuedzera pamusoro edare ivo vati mundibatsire nharacho kuridza nekuti pamari dzezvigabhadha zerenti havasi kubhadhara mari vane chikwereti neni mari yangu vakaparadza akaramba munhu apara kubhadhara renti havana pakandirambirei hapana pakanzana ndichakudini saka isusu kana musina kurapiwa nemurume wenyu isusu sedare manje titoenda tinokuti bhadharira mukadzi wako rendi pa amuone senge tinopesera tazoendeswa kumatare kuti zvazodii saka takataura kaizvo hapana procedure yatinobata nayo munhu unofanira kurape munhu negukuro asina kubvisa netsvagira ikuu
pamusoro edari saka nguva yandakagara naye 2 years zvinazvo moshandingo tsvagirai kuno chete nhasi uno zuva rekupedzesera tingada tichisunga munhu handimakwa chatingakuvengerai amaiti vana vatinavo vatabereka kwete kuberekerwa nevamwe vedu havana kuroorwa vagere nevarume vatinoziva kuti mwana wangu ari pakati netsvagirai kuno ndozvataibvunza panapo saka tinoita kunga tichiti chii nokuti mutemo wechivanhu uyu unenge uchitirambidza handimakwa hamusati manzwa here nyaya yekuti munhu anoti munhu afa onzi handimuzivi vanenge vachirevei kuchivanhu imi unobva kupi kumusha titsvage kuti kwenyu chivanhu chana muchiita sei pamusoro edari ndobva kuzowa baba anga ndakaudza ndobvise mari vakandobvisa pakamudari vakabvuma kuti ndomuziva munhu kuziva munhu akuya ndinachigadzira kundobvisa mari anotadza kusagauperekakesei hama dzangu adziziva baba vamauya navo ndevapi baba hatidi kuti murambe muchiitiswa zvisina basa nemwana akapata kana imimi muchiuya for your own complaint it's you to come to us togara pasi tichitaurirana sevarume noti pandaretwa nemukadzi uyu munyaya yanoona kuti she is wrong handiti makwa she is very wrong mukadzi uyu and takataura navo amai ava before court date day vangadai vakashandisa mukana watakanga tichivataura vachiudzwa nemugararuku kuti aiwa mai apo makakanganisa apo makakanganisa hani ndozvavangadai vakagadzirisa tisati tatora murume kuti awenda vangadai vakati saka ndoita sei munovopangwa mazano kuti murume uyu akakuzokunzvengai haana kubvisa tsvakirai kuno yekuti chii munodanana toda kumudeedza ine private manner imimi apa iya tomubvunza kuti imi muri chiitaki toonesana naye not in front of this camera tichitaura kuda kuvaka munhu tichirodze munhu tichimudzira kuti munhu anofanira kurodzwa ndiani asingazvizivi kuti kugara nemwana womunhu nometa ane vana vangani asi mwana wako ari kukubikira achikuwachira achiti zvese hatizvizive rezvikukosha kwazvo but nyaya kana yaiswa mudare makutongwa nyaya dare robva rati tikawanikwa tichitaura nyaya dzakadai tinenge tichidzi tiri kuitira handivi mungane makauya kana ibvini mega kana kuuya naivava muri mega tauya toita sei kana nyaya yakamiri yakadai isokuudzai no kana yakadai yauda tibatsirane apa ngatichida imimi sababa taurai pfuma kumurume uyu musati mauya kuno mozochiti ari kuramba kundipa pfuma yako ari kuramba kundipa pfuma yangu asi akagara nemumwe nhanzvadzi yangu kwemakore 3-4 handivi ndonyaya yamataurwa dzinoitwa kuti zezuru hadzidi chibhandifi nyaya dzemuno hadzina marugoro hadzipuraniwo kuti tichaitei so ndiyapera taitonga munhu apa achiramba kuti anaunyenga mukadzi wemunhu apa handivi tisati tabuda kuno mudare kuno motikari dzai dzandimirira kuti vazondiudza kuti aiwa chokwadi nhema dzake vanonyengana nemunhu same day but munhu achiramba pachibatsirana nhasi uno mukadzi wananga aripo apa achitaura kuti ashuwa ndainyepera munhu kuti ndiye anodanana neuyu ndini rodanana naye nhasi zvazvichiitika panapa ndo zvakafanana nezvitaura zvangu handidi kuvatsanangura muripo ndine muromo musina kumira zvakanaka handidi kumafua handidi kutumwa kutaura zvakashata navaguya kuti vanoda kuviga avo mamistakes avakaita vonobuditsa angwe kuti ndatadza kutonga dare ravo kana imimi mungamutonge mukuwasha asina kukupaitsvakirei kuno mamuwanira kupi munhu mukuwasha ii tiri vakuwasha vangani murodhoro kuvanhu vari kufamba monotaura nyaya zvinondigodora zvakadii zvokuti mundiudza kuti hazvina kuitwa zvakanaka chitiudzai kuti zvakanaka zvatoda ndezvizvi secretary is my secretary then I can order you kuti akunyorerei mazauti amuri kuda panyaya yedu oisa pabere pamusoro edari ini pandakaya kunoka handamboza ndimatumira amunoita kuti munhu ainge ane dambudziko anofanira kubatsirwa kuno
Ndakataura nemupurisa wenyu akati nyaya iyi ndogona kuitonga. Kana audio yake ndinayo 1 akati nyaya iyi tinoitonga unogadzirisiwa. Unobatsirwa. Andina kuziva kuti change ndikutonga zvichifamba. Andina kuziva. Zviri kubata nyaya kuti ndezvo makutoiponesa kuti mozotaura futi kuna mako kuti ndakandichiti. Nyaya hakuna kuti muri pambizwe. Nyaya iri pakati penyu nemurume wenyu. Hamusi murume nemukadzi. Don't waste my time. Inoamburangarwa kana muchitarisa zvinhu zvakadai so kuine matare panze. What are we doing? Amai, I can't do that.